Mwati magara gada wanga shidi. Waida kunyenga. Kunyenga. Iyase. Waida kuna mata. Waida roka kashocho mainyenga kwa nyenga. Ibi murudi saka murudi. Waida usingadi kuna mata suto waida kunyenga. Imandi wayenda uchechere magara gada. Waida usingawinda bunoda kumubai mimi kutibira bunoda. Waida saka kuti kunyengana. Kunyengana. Andu kichechiko. Imi mwati kana warora waidini. Warora wacho saka imi muri warora ere. Mati kwa imi. Dunhu iro rakabva ratorwa rikazirara Mutambara, asi iri nzvimbo iri within the Marange Seonini premise, tribal trust land. So kubva ipapo hakuna mwana waMarange wakura anovigwe mudunhu remuchikwariro. Hapanawo munhu wechihwa wetinoigawo mumitanha yedu iyo iri anda Marange tautya kuti vanotora futi. Saka naizvozvo panotoitwe tsika yekuti hapana sabhuku unondoika asina kuziisa mambo. Saka inini ndakafonera mambo aripo pari zvino anoizwa Bernard Makungauta murwira Marange. Nhasi tiri kuMaundi Zuma kwaGondo kuBocha kwaMarange, tiri panhamo, tiri parufu nhasi uno. Asi ndashamisika nezvandaona uye nezvendanzwa parufu. Sabhuku Makarara vekwaMarange vachiti uyu mufi afa muyera chihwa handitenderwi kumuviga mudunhu kana kuti munzvimbo yababa vangu yeBocha kuno kwaMarange. Nezvikonzero zvamuchanzwa muvhidhiyo sabhuku vachikutsanangurirai, but chandishamisawo ini ndechekuti muBocha mune bhuku rinonzi Chikwariro. Isu taitoriziva kubva tichikura, rinonzi Chikwariro kudhuze nekunana Nharira uko muBocha imomo. Ko ndaizivei kuti dunhu iroro haritongwi naChief Marange, asi riri pakati peBocha mukati memadunhu amambo Marange rinotongwa namambo Mutambara. Nezvikonzero zvamuchanzwa sabhuku achitaura, vanhu vari muchikwariro havagari chisi chamambo Marange. Kana vakafirwa havaripoti kwamambo Marange, vanoripota kwaChief Mutambara, asi vachigara mwamambo Marange. Imiwe zviri pano nhasi. Saka sabhuku vajamuka, ini ndo zvazondishamisa kuti ko sabhuku vanojamuka sei pafiwa vachiti tinotoda mari yakawanda kuti tivige muyera chihwa muno mudunhu rababa angu. Ndo zvazoita kuti titi saka chiko nhai sabhuku tibva tatsvaga sabhuku ndo vachizotsanangura manje kuti sei vari kuramba kuviga munhu anoyera chihwa mudunhu ramambo Marange. Asi vati kuti tivige chete panotobuda mari yakawanda. Ngatipindei munyaya yedu tizvinzwire sabhuku Makarara vachitsanangura uye tione nekunzwa zvanga zvichiitika parufu apa. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi Dr. Thickness, kana kuti ukovhushira kuti kana washuwa nyaya yehobvu dzakakora unongomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Thank you. Inini zita rangu ndoitwa Simba Ganga Makarara Marange. Ndakazvarwa musi wa15 October 1971. Kuno kuri settlement ndakaitwa village head officially 2003. Umambo huri muna Ishe Chikwadombo Marange. So ndinotonge village inonzi Mount Zuma village 19 iri under Mutanda 1 resettlement scheme iri ward 2. Saka pano tiri panhamo
paEdison Magaragada, Mwera Chihwa, Guhune, Charima. Saka nhau iri kushungurudzika neveruzhinji mushure mekunga ndati Edison haafanirwi kuvigwe nzvimbo inei. Inhau yanga yakawanzika kuvazhinji vanere Chihwa, vanga vasingazivi kuti pane nhau dzakaitirwana nevakuru vedu, vakuru vevaira shawa vekwaMarange nevekwamambo Mutambara. Kanhorondo kacho semazwire etakaita, vakuru vekwamutambara pane mukuru akatize matare ekwawo, anonga anga akatarisana nenhau dzezveumambo, saka anonga akatiza achinopotere kwaMarange kunova kuvazukuru, ngekuti vana Marange vachitori vazukuru vekuvaira Chihwa ikoko. Saka vapotera vakagara vakasvike pekuparara vakavigwa. Asi varidzi vemunhu kana kuti vaira Chihwa vana Charima vakuteere nhoroondo yavo yeumambo, vakutsvage zita remunhu anga asapozi kugara umambo, akazoona kuti anga akoswa kana kuti avigwa mudunhu ramambo Marange. Ndo paakasvika vakanoone uchapupu, vakaone pakavigwe hama yavo, vakasvike pekuzoti aiwa makaviga mambo. Saka nekuda kwaizvozvo vanhu vakataudzana, pakaoneka kuti hapana muripo umweni wakakodzera kunze kwekugure dunhu. Saka dunhu rinozi reChikwariro rine masabhuku arimo vana Tandanai naMufudza, vasare vairi vakambonga ari matatu. Saka dunhu iro rakabva ratorwa rikazi rara Mutambara, asi iri nzvimbo iri within the Marange Sewanini premise, tribal trust land. So kubva ipapo hakuna mwana waMarange wakura anovigwe mudunhu rekwaChikwariro, remuChikwariro. Hapanawo munhu weChihwa wetinoigawo mumitanha yedu iyo iri anda Marange tautya kuti vanotora futi. Saka naizvozvo panotoitwe tsika yekuti hapana sabhuku unondoika asina kuziisa mambo. Saka inini ndakafonera mambo aripo pari zvino anoizwa Bernard Makungauta Murwira Marange, anogare kunharira uko kuMarange Sendo. Saka ndakavafonera ndichivaudza kuti kwafemuyera Chihwa akwegura ari maina zvakare. Saka vakavati aiwa anga atakure nzanga aende kunovigirwa kuChikwariro. Saka nekuda kwechimiro chiri pano chekuti mwana asara ari baba pamusha uno ane 27 years old, hapana vamwe vekurandudzana nawo, ndakataura futi namambo kuti ando chimiro chiripo changamire. Saka vakazoti saka ngavabhadhare $100 ekuAmerica, $100 US, iwe wopiwawo half amount sasabu. Saka ndavaisa kuita yese 150. Isiri mishumoba, iri nyaya yekungotenderane kuti taakuige mwana wamambo mudunhu risiri rababa vake. Iri rekodhi yekuitira chamangwani kuti vasazoteera tozoti vakatenga vakabhadhara, havazoteri bamanje kuti makadini makatore munhu wedu. So tazoramba vachitaure chimiro chiripo, vana baba munini vacho nevakoma vedzimwe dzimba vazokwanise kubudise mari inoita $70. Ndo yevati takundikana kusvika pa100, sezvo mambo ari wevanhu tandorisvitsa rakadaro. Mambo akati zvisinei, basa ngarienderere mberi, ngaawigwe zvake mudunhu mwedu, asi zisai vaira Chihwa wese kuti hativigirani mumatunhu, isusu kwenyu kuChikwariro hativigwi ikoko, kunowo hatikuvigi, tinovige vadoko mizero midiki. Saka ndo zvetaita. Saka tichatotore mukana uno kuti kuda mukati mavo mune vaira Chihwa vasikazivi nhoroondo iyoyi, tichaitaura kuti vana vakure vachiziva kuti kana ukazokwegura uri muera Chihwa mwaMarange haubvumirwi kuvigwe imomo, unovigwe Chikwariro. Tichiitire nharaunda, ngekuti nharaunda inozoona soti masabhuku ari kuwanze mitemo. Tinoti tizvitaure pachena zvetiri kutaura izvi, ngekuti nharaunda isikazivi nhoroondo yacho inoona sekunga masabhuku ari kuite udyire, kuti vanochaje mari pamarufu, kuti variritire mhuri dzavo. Zvisirizvo,
Saka nhoroondo iyi tinoiisa kumhuri yekwaMarange inofanirwa kuziva, kumhuri yevairachiwa vanofanirwa kuziva, kuitira kuti pasina dambudziko vanokonfema kuti zvetakazwa ndizvo here, then vakawana zvirizvo, then hazvizoigadziri zhowe zvinoite kuti vanhu vanga vachinzwisisana. Saka kutaura kwendaita, ndichapawo mukana Sabhuku Mutsago weBesta Dzorai Marange, anova ari sabhuku wendakaganhurira naye, anotungamirirawo Next Village inonzi Village 15. Saka ndichamupawo mukana wekuti ataurewo zviri zvitatu panhoroondo iyi, kungave kutsigira kana kutaura chaiko. Saka mukuwo uno ndaakuti ndiupe kuna Sabhuku Mutsago. Makadi Sabhuku Mutsago? Nofara kana makadi? Kozaina Ziripo makadi? Makadi ko Sabhuku Mutsago. Nofara kana makadi niwo? Tanzwa zvekutaurwa na Sabhuku Makarara. Idi iroro rutaura Sabhuku Makarara. Ndisikadzoki makawanda mune zvaataura. Pane nhoroondo yaatipa ndiyo chaiyo takakura tichizwa. Kuedhera kwangu ndoedhera ndichiti Baba Makarara anozi Totoriso kagara umambo wanga karore mukunda waMutambara, akanga aina ana tezvara mudunhu raakanga ari kutonga ari mambo, ari sabhuku zvakare. Ana tezvara ake iwawo hakuna umwe pamatezvara ake anokwana kuite ashanu naanawo ane makuwa ari munzvimbo iyo isiri yechikwariro. Zvaizitonesa simba kuti ndiri mambo ndireka tezvara angu, asinge tsika iyo yeyo haana kugona pakuti aite zvakatere zvakatongwa kare, zvakasvika zviripo. Tinawo anoti wokutanga ndiNgwarai wacho, tezvara ake chaiwo Ngwarai wakafa akaiswa chikwariro. Pakafe mwana wacho Bopoto akaiswa chikwariro. Kukafazve mwana wacho Kenasi Mutambara akaiswa chikwariro. Kukafazve mwana wacho futi waNgwarai Charambamwe wakaiswa chikwariro. Pakafe mwana wake waKenasi, mwana waPekenzi wakaenda chikwariro. Mwana waNgwarai wakaenda chikwariro ngoti wanga asambosaumba munhu waane mhuri yake, musha wake nemukadzi, wakaenda chikwariro. Kobva kwaita panonetsa mwana futi waPekenzi wakaenda futi chikwariro. Saka nhoroondo iyoyo ndiyo tagara tiri kundoita, hatigoni kuti tike mwana waMutambara waane mhuri mudunhu risire chikwariro. Ndiyo nhoroondo tinoziya togone kuedhere pashi. Asi unenge ari mudiki usina mhuri muno hapana nyaya. Asati aroora hapana nyaya tinoika. Asati aroora tiri kuika. Pozoita kuti muna amwe anonga aroora asi mai ake ari mwana wedu isusu anekwa Marange, togona kuone saizi yaachiri yacho kuti panhoroondo kuna uyo nauyo akuru kwaari. Saka uyu uchi mwana wedu, asi kana riri dangwe nyangwe dai anyari wehama yedu unoende chikwariro kuti waababa waane zita. Ndo pendingaedhere nhoroondo yenhau dziri panapa dzaEdison Magaragada, kuti tisazofamba chiziba Edison pakatengwe guwa asi anga ari mugari wenzvimbo iyoyo kuti aone kuigwa, kuri kushaisha mazita edu. Tirofamba nenhoroondo zveiri. Aiwa, ngatimbozvidimbu ndozvindogona kuedhera panhoroondo dzetinoziya. Mazvita Sabhuku, ndinogara ndakafarira maombererwe anoitwa kuno kwaMarange. Munoziva kuti unenge uchiteedzere mutemo kuti munoda kuzvininipisa nekugara pasi, asi kamuomberero kacho kane staira kupfuura mumwe muomberere watino. Munoziva kuti kanotonesa, unotofanira kutokadzidzira. Ndinouye kudare. Ndoda kuuya kudare. Ndoda kuuya handiti pari kuitwa nyaya, musi wamunoita nyaya ndosvika pasina noise. Panapa tiri parufu, majenareta ari kutinhira. Ndoda kunyatsokuuya padare chaipo ndorekodha Sabhuku. Mazvita Sabhuku, tinokutendai nemukana wamatipa. Hakuna
Come on.
Mwati magara gada wanga shidi. Waenda kunyenga. Kunyenga. Iyase. Waenda kuna mata. Waenda rora kashicho nyenga. Wainyenga. Iwi murudi saka murudi. Waenda usingadi kuna mata suto waenda kunyenga. Imandi waenda uchechere magara gada. Waenda usingawinda bunoda kumubai mimi kuti bila kunodi. Waenda asaka kuti kunyengana. Kunyengana. Handu kuchechi ko. Duwe. Imi mwati kana warora waidini. Nai. Warora watu saka imi muri warora ere. Eh? Mati ko emi. Wagomana uyai muone shaitaka television Utindi TV ya sata Utindi TV ya baba ganjanda uyaikani